Right, mastreets esocial media imandinoskora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinaro video randoda ndinge ndiri ndinokuratidzai handiti. So ndisanda kuratidzai kavidhio aka. Karoradza kuti kuchechi, but kuchechi vanhu vanga vachipiwa macabbage handiti. Cabbage chete, sa hatisi kuziva kuti kuchechi ipi, but kurunzi muHarare mo. Handisi kuziva kuti muHarare here kana kuti out of Harare. But ndoda kuti ndikuradzei kavidhio kachona. Zvinhu zvinomboitika kumachechi. Amen. Ande munokaona kavidhio kachona, but uri munyowani usati wasubscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. Ndichizurudi kwese kwamuri munofara here. Aiwa, ini sasekuru venyu ndinofara. Aiwa, ndichiti mufarai kwamuri mese, mufaro kwamuri mese. Hapana chekutsamwira mu 2020 kune vese vari pamazuva ekunamata. Aiwa, pfuurai mberi nekunamata. Mwari atiitire zvakanaka senyika. 2022 aiwa, toda kuona mabasa makuru. Kavidhio kacho ndokanoteera. Munofunga nekavidhio aka hatisi kunatsonzwisa kuti zvizvaitika, but vanhu vaipiwa zvipo zvavaipiwa zvemacabbage. Kuti January disease here yakaonekwa nemafundiswa akatirega tijege vanhu kana kuti amen. Ande tinozvionera. From Mango and the only Zimbabwean uncle. Much love.